Album raHKD riya rekurilisirwa scandal yake yakazoburiswa pana Tatelicious live ndiro riri kunzi riri kushata zvakaoma mumastreets umu maitika noise nenyaya yealbum iroriri. There's a guy called Ben Zimbabwe who tweeted akati, Freeman maruva acho tinokupa sei iwe uchitipa album rakapora kudaro. Trophy album rako richatofarirwa naMadamboss, vachatorishandisa kuridza raDzabu kuti abatwe nehope nekuti aiwa mashatiro acho akaoma. Freeman actually on the other hand is busy pushing kuti matickets afambe nekuti tomorrow ndo pane day relaunch. Anditika vekudiaspora vari kutoti tatojamba bhodha kuti tiuye tizvinzwire imi ndimi chibaba chedu, mufeso wangu uri chibaba, keep doing it. Last year David naGoliath ndo rakarira, this year trophy takanotora automatically album of the year. Ndachema zvangu man to man, uri ma1 kana kune after party tinenge tiriko. Ndo zviri kutaurwa nemanetizens vachisimbisa chibaba vakati aiwa iwewe ndiwe super galis une yes. Vamwe ndo vari kuti aiwa isusu kana tichiuya tiri kuvinga Mr Put It pamwe chete naSaint Flow kwete iwewe HKD. Ei mumastreets muri kuri